Ini nyaya yangu ndeiyi. Ndiri mukomana ane 25 years dzekuberekwa. Ndauyawo nenyaya yangu. Ini ndinoda kureurira mabasa erima andinoita asina mumwe munhu anoziva nezvawo kusara kwangu ini muridzi wawo. Ini when I was in school ndiri form 3 ndakadana namadam vaindidzidzisa. What happened is teacher ava vaivawo vakaita vechidiki, so vaindifarira zvisingaite zvekusvika pakutonditakurira lunch box nekundipa mari yelunch. Taiti after lunch pachikoro vana vese vaenda kumagrounds for masports. Ini ndaisara muclass namem ava tichibatsirana kumaka mabooks. At the same time tichisasana hedu. Yakazosvika time yekuti ndakarara namem vangu. To my surprise ndakaona kuti she was still a virgin and ndakavavhura. Hapana kupera 3 months ndakanzwa mem kuti she was suspecting kuti she was pregnant. Pandakanzwa izvi ndakavhunduka. Kubva ipapo I started avoiding her kusvika ndazoudza my parents kuti ndokumbirawo kuchinjwa chikoro. They asked me kuti why kuri kuda kuchinja chikoro nda form 3 but ndakangova juta. I was then transferred to another school. Ndikati ndava form 4 I impregnated another girl again. Ndikamuforsa kuti aite abortion. She did the abortion achibva afa arwara nekubvisa nhumbu yangu. I didn't say anything or tell anyone kuti nhumbu yaiva yangu. From then ndakabva ndapedza chikoro ndokuenda kuvarsity. Ndava kuvarsity ndakaita 3 vasikana vandakamitisa ndikavati vabvise nhumbu again and vese vakafa vachirwara nekubvisa nhumbu dzangu. Kubva ipapo I started noticing kuti something was wrong but ndakashaya chekuita. Ndakangosiya zvakadaro. Nyaya yanetsa manje. Ndakazoroora mukadzi wangu wekutanga. Nhumbu ndokuramba kubata tikasvika pakusiyana. Ndakati ndasiyana naye she got married kuno umwe murume akabva aita vana vake 2. Ini nanhasi handisati ndaane mwana but ndatova mu3rd marriage. Ndakazosvika pakufunga kufambira nyaya iyi. Kwandakafamba kuye munhu wacho akanditi enda unoya nevabereki vako. Ndakanotora mama nababa ndokuenda navo. Akabva asvika ndokutaura kuvabereki vangu. Mwana wenyu ndaona ari kunetsekana nembereko but it's all because of his fault. Ndopa akanditi nhai baba ndiri kuona muine vakadzi 5 nevana 5 but pavana vese ava vapenyu i2. Ndakatadza kuziva kuti zvairevei. Ndopa akatsanangura kuti baba mune vakadzi 4 vamakaurayisa vachirwa kubvisa nhumbu dzenyu. Wechi5 makamudhamba paakakuudzai kuti ane pamuviri. Ndikati hongu. Ndakaona baba vangu vachibata gotsi ndokutanga kuchema. Ndopa vakadudza kuti dzinza redu rakagadzirwa. Hatina vana vanobviswa dziri nhumbu. Anoda kubvisa nhumbu anofa nayo. Ndakapererwa nekuti zvandakazoudzwa kuti ndiite ndizobata mwana mumaoko zvanga zvakaoma. Muprofita uya akabva ati kuti ndizoitawo vana ndinofanira kuteerera mhuri dzevasikana vese ava ndichivatsanangurira zvakaitika. Then after that ndobvisa roora remumwe nemumwe paufo hwavo vakafa kudaro. Ndokuti ndisununguru. Pasina izvozvo ndichafa ndisina kuita zveumwe mwana. Ndakamboedza kuzvishingisa kuti ndorega hangu zvekuroora vakafa ava. Ndotsvaka mem vaya vakandakamitisa ndiri form 3 but ndaedza kuvatsvaga ndavashaya. Vasikana vese ava vakafa hapana kana one wandinoziva kwaaibva. Zvakandiomera vedu uye ndinotoshaya kuti chero ndikada kukumbira help kumhuri yeZimbabwe ndinokumbira help yekuti chii. Ndichange ndiri mucomment section ndichinzwawo pfungwa nemiono yevamwe. Ndibatsirewo kuti ndoitawo sei nesituation iri muupenyu hwangu.